Zimbabwe Republic Police Mashonaland West yarumbidzwa nekuzadzikisa zvirongwa zvecorporate social responsibility izvo zvinonzi zvichasimudzira raramo yevana venzvimbo dzakasaririra. Zvinotevera trip yakaitwa neMashonaland West Women Network Chapter yakaona vana vejunior core 130 kubva kuMola neNegande Secondary Schools vachishanyira nzvimbo dzakasiyana dzinonwisa mvura kuHarare svondo radarika. Trip iyo yaive yakananga kupasa vadzidzi ava mukana wokuwana ruzivo rwemabasa akasiyana nekuona nzvimbo dzekushanyirwa yakatsigirwa naofficer commanding vezveTRP Commissioner Taone Nyazema. Mambo Negande vekunharaunda iyi yenyaminyami vakatenda vemutemo nekusarudza kusimudzira vana vekusiya kobvu nemuto uyu vachiti zvinozadzisa muono wehurumende yechipiri wekusasiya munhu nenzvimbo mune zvebudiriro. Mundagarisa Negande tine makore ezvinhu ndambosangana nazvo ndakazva shoko iroro ndakafarisisa zvokuti regai nditevere inisa mambo ndinozvionera pachangu pamberi pemunefoja ndinozviona kwete kutaurirwa nemwe munhu fochwa ndafamba vana vedu vapata zvakanaka nemapeseni takati nazvo ende vana vedu vapfeka mapfeko takasingatarisiri kuti vagona vawana kuti Banyazema atimu yavo yonse njivaberekayo gandirumba mulimo mupate ngo vakajata nchiyo chipati jakaita Banyazema takarimvwide kusharira maningi anguzu kambo vana vesusuno vaiya chiyo vakaenda kuya kubona ndau zitanavona pe avamuvezinda oro vakatangana kuyampera asiravo nevazibona kuzva mumanza aBanyazema. So ndirumba biyoka pati anguzu kuti Banyazema ndiralira mbeka ndirumbizya muliruremi Banyazema mbuli mukaka uzabusya mwana munini kusika wayaruka pachishona ndinokutendai Banyazema rambai makarurama somukaka uyo ndoraramisa rusaka. Program yaitwa iyi tinoikoshesa zvakanyanya kana tiri kueducation. Inobata maprogram maviri yatinoti ma-educational tours kureva kufamba kwevana kwavakaita vanga vachidzidza zvakawanda. Chechipiri yabatanidza yatingati career guidance kuti vana pavakafamba vanga vachitodzidza nezvemabasa avachashuwira kuzoita muupenyu. Saka ndo maprogram maviri andaona akakosherei kueducation. Ndiwo anotibatsira pakusimudzira mapasirates anopa vana yatingati motivation. Mwana asingazivi kuti mangwana ndichazoitei, asina kuvhurika nokufamba, haana simba kana kuti effort yaanoisa pakudzidza. Muchaona kuti maprogramu yatinoakoshesa nokuti ndo imwe nzira yokutodhila nema-issues drug abuse. Hakuna mwana anoziva kuti mangwana ndoda kusvika apo paakaona uko nokuti akutoziva kuti kuna engineer nokuti akaenda paTrabablas, akuziva kuti kune ma-air hostess nokuti akaenda kuairport. Saka mwana ane paakananga ndoda kusvika apo. Saka akaona anomufura zvemadrugs anti ini ndoda kuenda apo. Akaona vanomufura zvokuita zverudo nguva isati yakwana anti ini ndoda kusvika apo. Saka ndo kukosha kweprogramu yedu kuti iri kumotivheta vana kuti vanangane nedzidzo. Saka regai nditende zvikuru nebasa rakanaka rakadaro. Tanda umulumba takabona nzvimbo zhinji ende takayazisiyenese mulambeka muri vokuleza mukomborera ende tanda umulumba futi mulambeka muri vo vakuva mwavo vakashala vasvibira yavo kuti vazivone empresi takabona tamulumba. I go by the name Shalom Gardner, a student at Mola High School, and today I stand before you all to appreciate you for the mercy you have shown upon the Mashonaland West District. It is possible, due to you, you have shown mercy on us, and today you made it possible for us to be present here. Never did we dream that one day we'll be able to visit all the places that you have made it possible for us to see. We went to the airport. We went to Heroes Acre.
places that I've never visited, that you made it possible for me to see. I really want to appreciate you on behalf of all of my schoolmates. I want to appreciate you for the sympathy you have shown. I want to appreciate you for the love you have shown. I want to appreciate you for the care you have shown. We gave life to the government principle, leaving no place and no one behind. You are a blessed group of students, whether you are at Lekande or Mora High School. A round of applause for each of you. I'm also very happy that when you go back to Nyami, you'll be a source of inspiration to other students so that they can aspire to work at the places which you visited. Be reminded that the government of Zimbabwe, through the ZRP, does not discriminate you because of your region, but loves you. That's why we extended such a gesture to you. I'm also very happy today that most of you came in good health and you are going back in good health, having learned one or two tips of life in the places you visited. So I wish you the best in your studies. Please tell your brothers and sisters, whether young or elder you, that school is the gateway to success. And tell the others that if you join the Police Junior Corps, you will get more blessings like this. We are not ending at this stage of just inviting you to Harare or to Chinhoyi. We are going to do something big. We are looking for sponsorship so that when you are past your advanced level, you may go for scholarship outside Zimbabwe.